Hello mukomanachi, ndinokumbira kuti muposte confession yangu makaviga chitupa changu. Inini I am a woman aged 33. Ndakakura ndiri mwana aiva favorite yaambuya vangu, amai nyakubereka baba vangu. Holiday imwe neimwe ambuya vangu vaitomeka sure kuti ndauya kumusha, even if vabereki vangu dzimwe nguva vaimboramba nekuda kwekuti ndinenge ndichifanira kuita ma-extra lessons. Ambuya vangu vaipedzisira vopopota zvekuti ndaizongoenda kumusha by force. Pose pandaisvika kumusha, ambuya vangu vairakidza kufara zvekuti kunyangwe vakanzi vari kurwara, vaimeka sure kuti vamuka vobva vandibatira huku, vobika huku iyi vari voga, then vobva vandipa kuti ndidye. Ndiri kuholiday, chaindinetsa ndechekuti ambuya vangu vaifarira kufamba neni mumaraini, especially mudzimba dzemadzisawira avo. Taiti kana ini naambuya tichifamba mumaraini mudzimba dzeshamwari dzavo, taiti tikasvika pamusha panenge pane vamwe vana vezera rangu, ambuya vangu vaisada kuti nditambe nevana ava, asi vaida kuti ndirambe ndakangoita teki-teki navo chete. Saka iniwo semwana mudiki ndaingoti zvimwe kuda inhau yekuti ndiri sazita wavo, ndosaka vachindifarira kudaro. Asi nekukura ndava kurangarira kuti pane zvimwe zvandaiitiswa naambuya vangu zvingava zviri izvo zvava kundipa matambudziko andiri kusangana nawo mukurarama kwangu nhasi. Nguva zhinji taiti tikashanyira sawira waambuya vangu, shamwari iyi yaambuya vangu yaidzinga vazukuru vayo vose mukicheni. Ini ndaiti ndikazama kuti ndisumuke kuti ndibude nevamwe, ndaibva ndatukwa naambuya vangu vobva vanditi, gara pasi, uri kuda kuenda kupi kwaunoziva. Shamwari iyi yaambuya vangu yaizoti kana tasara tiri tega mukicheni, yobva yaburisa chimukuyu, tobva tatanga kudya chimukuyu ichi. Nyama iyi taiti kana tichiidya, testi yacho inenge yakaita kunge uri kudya nyama yemombe. Asi chaindinetsa ndechekuti ini ndaitumwa kunotora imwe nyama muhozi iri pamba ipapo, asi ini handina kana zuva randinorangarira mbuya vangu kana kuti shamwari yavo ichindiudza paigara nyama iyi. Asi ini ndaingoti ndikanzi enda unotora nyama, asi usavhura hari iyoyo, ndaibva ndangobuda mukicheni umu ndichimhanya ndonopinda muhozi ndotowana hari yenyama iyi iri pachena. Hari iyi yaiva yakaita tema-tema, ine zvimucheka zvakasangana makala zvakatenderedza pamuromo pehari iyi. Muhozi umu ndaiti ndikapinda ndaitanga kunzwa mamwe masounds asinganzwisisiki. Sound yacho yaiita kunge pane munhu ari kushandisa vacuum cleaner, kana kuti paiita sekunge pane chinhu chiri kushinyira. Chinhu ichi chaiti chikatanga kushinyira chobva chanyarara, choshinyira zvekare chobva chanyarara. Ndaizoti kana ndadzokera mukicheni munenge muina gogo vangu neshamwari yavo, vaibva vatanga kuseka, vobva vatanga kuti wanonokaka, wanga wava kutotamba nemurume wako. Ini ndaibva ndati handiiti zvevanhurume ini gogo, asi vaingoseka havo, vobva vati tora nyama iyi udye ufadze murume wako. Nyama iyi taiti kana tava kuidya, gogo vaienda vonovhara dhoo, voisa kahuswa kakachinjika padhoo ipapo, then vaibva vagara pasi vobva vati ngatidyei nyama iyi mwana wemwana wangu, vogara vakapira gotsi panoveserwa moto, vakapfunya chisero. Ini semwana ndaingotevedzera. Kazhinji ndaiti zuva randinenge ndadya nyama iyi, usiku hwacho ndairota munhurume. Munhurume uyu ainge achiuya kuhope dzangu, asi murume uyu ainge asina makumbo. Aiita zvekufamba achiita zvekugwesha pasi nedumbu sezvinoita nyoka. Aizoti kana agwesha asvika pandiri, obva atanga kundifuridza pahuma, obva ati hausati wakura mukadzi wangu, obva anditora ondibereka, tobva tatanga kubhururuka. Ndaizoshamisika tichinomhara kumakuva
Kumakuva uku kunenge kuine vanhu vakawanda kusanganisira gogo vangu vainge varikowo. Ndaizoita usiku hwose ndichitamba nevamwe vana vainge vauya nenyoka dzavowo dzainge dzakaita seyangu. Ava vana ndivo vega vandaitendedzwa chete kuti nditambe navo naambuya vangu. Pane umwe mwana mukomana wandinonyatsorangarira, ndiye aiti kana tiri kumakuva anenge akabata chimwe chilaiti chaipenya. Chilaiti ichi chaipenya chichitenderera muruoko rwake, zvekuti kumakuva ikoko rima rose raibva ratiza kwobva kwatanga kutoita unge kune chiedza chakaita sezuva. Vana mbuya vangu vaizopinda muguva. Handizivi kuti vairivhura sei guva iri, asi taizongoona pasi pavhurika vobva vapinda. Isu taizosara takarinda paguva apa, nekuti dzimwe nguva kwaizombouya dzimwe mhuka dzaityisa zvisingaiti. Mhuka idzi dzainge dzakaita kunge shumba, dzakaita kunge mbada, dzaisanyatsonzwisisika. Mhuka idzi dzinotyisa zvisingaiti, ende mukurarama kwangu handisati ndambosangana nemhuka inotyisa kudaro. Mhuka idzi taizorwisana nadzo tichibatsirwa nenyoka dzedu. Ndinorangarira mumwe musi kuti musi uyu pakauya rimwe zimunhu rainge rakareba zvisingaiti. Ambuya vangu vakazondiudza vakati zinhu iri raiva goritoto. Vakati mweya wemunhu ainge akafa kudhara-dhara, asi munhu uyu ainge asina kuzoitirwa chivanhu, ndosaka achizongodzungaira nenyika. Goritoto iri rakazorwisana nesu kusvikira kuedze, rakazotiza rega zuva rava kuda kubuda. Asi kusvika muzuva ranhasi, nyoka yangu ine chivanga nechepadumbu. Chivanga ichi chakakonzereswa pazvairwisana nyoka yangu negoritoto iri. Nyoka yangu yakaruma zinhu iri pagumbo, then zigoritoto iri rakabva rabaya nyoka yangu nepfumo. Vana mbuya vangu pavakazonzwa kuchema kwenyoka panze, vakabva vabuda vose muguva vakatanga kurwisana nezigoritoto iri. Asi zigoritoto iri rairakidza kuti raivakurira simba. Zimunhu iri rakazotiza rega zuva parakatanga kubuda, asi ambuya vangu ndakaona kuti vainge varohwa naro mumusoro netsvimbo. Ambuya vangu vakazongoti raramei zvishoma, vakabva vafa. Vaiva vatanga kuita dambudziko rekutemwa nemusoro nekuzvimba maoko nemakumbo. After ambuya vangu vafa, ndakazopiwa chimwe chichari chainge chakaita light yellow in color. Sawira wagogo vangu akauya pandiri akabva anditi, iyi ndiyo nhaka yaambuya vako. Ndakazoti ndakura zvangu, ndatoroorwa, ndava nemwana wangu anga atova ne1 month and some few days. Mumwe musi ndakati ndiri busy ndichiwacha hembe dzemwana wangu, ndakanzwa kamwana kangu kava kutanga kuseka. Ndakabva ndamhanya mumba ndichida kuona kuti chii chiri kuitika. Ndakavhunduka ndichiona mwana wangu akamonerwa nechichari chiya. Ndakazama kuda kubvisa chichari chiya, but pasina kana nguva chari iya yakabva yashanduka ikaita nyoka. Nyoka iyi yaiva yerudzi rweshato, iri yeyellow, ine mascales ainge akaita cream white. Yainge yakamonera mwana wangu kusvika kumusoro ichimunanzva-nanzva. Ini kunze kwekuti ndiridze mhere, ndakabva ndatoona ndagwadama pasi ndikatanga kuombera nyoka iyi. Ndakazorota mwana wangu achimedzwa nenyoka iyi usiku hwacho. Pasina kana nguva mwana wangu akatanga kuzongorwara, akazonofira kukliniki. Musi wafa mwana wangu ndakazoshamisika mumwe murume achiuya pandainge ndakagara ndiri panze pechipatara ndichichema. Murume uyu akasvika akati kwandiri nematambudziko. Iniwo ndakabva ndamupindura. Akazogara pedyo neni akanditi, muchandirangarira here? Ini ndakamutarisa asi handina kumurangarira.
Mukomana uyu akabva atanga kundirondedzera akati, ndini mukomana uya aibata light usiku paya tichiri vana vadiki tiri kumakuva. Akazondiudza kuti jana rainga rava rangu, uyezve nyoka yangu yaiva ine hasha dzekuti yakatorerwa mukadzi wayo, saka ndinofanira kusiyana nemurume wangu, otherwise murume wangu anozourawa nenyoka iyi. Murume uyu akabva asimuka akaenda. Mwana wangu takazoenda tikanomuviga munzvimbo inovigwa vana vacheche, asi usiku ndakazomuka ndikasiya ndafuridzira murume wangu kuti asamuka. Pandakaenda ndakabva ndasvika patainge tacherera mwana wangu, ndakashamisika ndichisvika kuti painge pakaungana vana vose vandaisitamba navo tichiri vadiki kumakuva, asi vainge vakura. Nyoka yangu yakazouya ichimhanya ikatanga kurwisana neni zvisingaiti. Yaitova nehasha yekuda kundiuraya. Ndakazorwisana nayo ndichigwesha. Ndakatanga kugwesha ndichienda kudhuze nekwainge kwakavigirwa mwana wangu, ndikatanga kufukunura guva remwana wangu, ndikabva ndazvuvira chitunha chemwana wangu panze, ndikabva ndakandira nyoka iya. Nyoka iya ikabva yatanga kudya mwana uya. Ndakazomuka makuseni ndakaneta zvisingaiti, asi ndakabva ndabuda panze. Zuva risati rabuda ndikabva ndatanga kutsvaira ndichiitira kuti panozomuka vanhu vose vasaona matsimba etsoka dzangu achifamba pasaidhi nepasaidhi nemuhwezva wenyoka. Ndakazoti ndasvika padhuze nepasingi patinowachira, ndakabva ndaona pane imwe hari yainge yakaita black, yakaita exactly sehari yataidyira tiri kumusha nagogo. Ndakagwadama ndikatanga ndaombera, ndikabva ndatora hari iya ndikapinda nayo mumba ndikaiviga. Kwapera zvimazuva ndakazovhura hari iya ndikabva ndaona kuti muhari muya maiva nenyama yairatidza kuti yainge yakavhiyiwa, but uchidya nyama iyi yaiva very soft as if uri kudya chimhuru. Dambudziko rega razoita kuti ndinyore confession iyi nderekuti murume wangu pose paanoda kusangana neni anowana panhengo pangu pasina chinhu, panenge pakavharika kuita dombo. Murume wangu akambopopota, asi ndakazotaura ndiri kumakuva dambudziko rangu, ndikabva ndazopiwa rimwe ivhu. Ivhu iri randakapiwa ndakabva ndanzi ndimuisire mumvura yake yekugeza. Ini ndakaita sekudaro. Kubva musi uyu murume wangu haana kuzombonetsa. Tiri kumakuva kudaro, pane imwe mbuya yakazondidzidzisa ikanditi unofanira kumboita uchipota uchinzwira murume wako tsitsi uchimupawo bonde. Ndakabva ndavaudza kuti ndinomupa sei, nenyaya yekuti pose pandinoda kusangana naye ndinobva ndaona panhengo pangu kuti panenge pasina chinhu. Ndakazodzidziswa kuti kana ndaona kuti murume wangu anenge achida kusangana neni pabonde, ndinovhura makumbo angu, iye obva auya pamusoro pangu, obva atora nhengo yake, ndobva ndavhara zvidya zvangu, obva aita bonde neni ari muzvidya zvangu kusvika apedza. Ndakazoudzwa ndikanzi mujana rinotevera murume wangu ndaifanira kuzomuisa muhari, asi ini dambudziko rangu nderekuti murume wangu ndinomuda zvisingaiti, uyezve ndapererwa nezano. Chimwe chinoitika ndechekuti ndinotya kuti akafa izvezvi tisati tachata, hama dzake dzakawanda hadzindifariri, saka ndinotya kuti ndinokwanisa kuzotorerwa imba yatiri kugara. Saka ndanga ndichifungidzira kuti dai Mwari vakanditendera ndikakwanisa kuchata, kunyangwe hazvo jana remurume wangu rikazonzi rasvika haro, ndinokwanisa kuzosara ndiine pekugara. Please notify me kana waposta. Ndinokumbirawo kuti vanhu mundipewo ma-advices kuti ndozvifambisa sei, because I want to get married to him as quickly as possible. Asi dambudziko randiri kusangana naro nderekuti pahama dzake dzose hapana kana one ari kubvuma kuita witness yekuti tiende kunochatira kucourt. Please, kana maposta notify me, ndichazoverenga mucomment section. Ndatenda.
Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi? Ini ndasanganawo nedambudziko mukurarama kwangu. Ndanchikumbirawo kuti mundiposterewo ndikwanise kuwanawo maadvices. Ini ndiri murume ane makore 39 ekuberekwa. I am happily married uyezve ndine vana vangu. Asi dambudziko riri kuitika nderekuti kana ndiri muimba yemukati ndine mukadzi wangu, nhengo yangu haichashandi semashandiro ainofanira kuita. Mukadzi wangu akazosvika pakujaira zvekuti dzimwe nguva aizongopedzisa hake ozviita nechigunwe nekuti ndinenge ndatotadza kushanda basa rangu semurume. Asi pane umwe musi pandaiva bhizi zvangu ndiri mubedroom, ndiri palaptop pangu, ndiri painternet, hamene kuti chii chakazongoitika. Pascreen pakazongoitikawo kaadvert kepornography. Ndakabva ndaklika link iri ndakazoona pane pamwe painge pakanyorwa kunzi gay porn. Ndakabva ndaklika pacho panga pakanyorwa kunzi gay porn, ndikatanga kutarira mavhidhiyo evanhurume vaiita sex man to man. Zvaita sekudaro ndakabva ndatanga kunzwa mafeelings. Ndakaona nhengo yangu kuti yainge yototanga kumira pese pandaiona umwe murume achikiswa neumwe murume. Mukadzi wangu akabva angopindawo mubedroom achibva kunogeza. Akabva aona kuti nhengo yangu yainge yakatomira. Ndakabva ndangovhara laptop tikatotanga kuita bonde ini nemukadzi wangu. Mukadzi wangu akafara zvisingaiti, asi haana kuziva kuti chainge chamisa nhengo yangu mavhidhios epono andainge ndaona vanhurume vachiita bonde man to man. Saka iko zvino zvandinoita ndezvekuti kana ndiri bhizi ndichiita bonde nemudzimai wangu, ndinotanga kufantasiza ndichiita bonde nemunhurume. Uyezve ndava kungoti ndikangosara ndiri ndega pamba, mukadzi wangu kana aenda kuchechi, ndinobva ndatora laptop yangu ndobva ndatanga kutosecha mavhidhiyo evanhu vanenge vachiita bonde. Asi mavhidhiyo andinonzwa ndichifara nawo mavhidhiyo evanhurume vanenge vachiita bonde pachavo. Mubvunzo wangu kwamuri mukoma Nashi nevanhu vemugurupu ndewekuti mukadzi wangu ndomuudza here kuti nguva yebonde izvi ndizvo zviri kundipa mafeelings? Uyezve ndinotya kuti ndikaudza mukadzi wangu ndiko kutoparara kwemereji yangu, nekuti mukadzi wangu kuchechi atori elder. Saka ndinotya kuti vanhu vanozoti kudii. Uyezve ndanga ndafunga hangu kuti ndotsvaka umwe munhu rume kunze anokwanisa hake kuita boyfriend yangu, ndoita ndichizvifadza neboyfriend yangu, then kana ndazongouya hangu mumba ndozongopedzisa hangu nzara yemudzimai wangu, ndatenda. Please notify me kana maposta, ndichatevera mucomment section. Nyaya inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi? Ini ndasangana nedambudziko rekuti vana vangu vose vari kumuka vakagerwa vhudzi. Umwe wacho nezuro akamuka akatemerwa nyora kumusana. Ndinokumbirawo kana kune vanhu vanoziva kuti zvinorevei kugerwa vhudzi wakarara kana kuti kumuka wakatemererwa nyora. Nyaya iyi haina kutanga kuitika pavana vangu chete, asi yakatomboitika pavana vabamukuru, mukoma wemurume wangu. Zvakaitika sekudai, mwana wabamukuru ainge ava kuda kunonyora form 4 yake. Before maexams ake akabvamuka akagerwa musoro, akabva atanga kutopenga zvekuti haana kukwanisa kuzonyora form 4 yake. Saka ini ndava kutya nekuti mwana wangu akagerwa vhudzi ari kuita grade 6 yake this year ende ari kufanira kutanga grade 7 next year. Saka ndava kutya kuti kuda zvimwe zvakaitika kumwana wabamukuru ndizvo zvichazoitikawo kumwana wangu. Mukoma Nashi, ndasiya nhamba dzangu kuinbox kwenyu. Ndinokumbirawo kuti kana pane munhu anokwanisa kundibatsira andibate panhamba idzodzo, kana kuti if anyone anoziva kuti zvingagadziriswa sei nganyore mucomment section, ndichazoteverera macomments evanhu. Ndatenda.
ndiwo ma-secrets nema-confessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tungoti happy secrets and confessions. Secrets and confession. Secrets and confession. What was your motivation? What was your motivation? Posta makaviga chitupa. Hey, chazotevera mu comment section. Secrets and confession. Nation.